Tadzoka zvekare nechirongwa chedu kugadzira mari nesocial media. Kugadzira mari nesocial media episode 2. Vanhu vakawanda vari kugadzira mari nesocial media vachirarama kuvaka dzimba, kuroora, kuroorwa, kutenga dzimotokari nezvakasiyana siyana zvavari kuita nemari yepasocial media. Chingoti chete havazoudzi vanhu nekuti havana time, vanenge vari very busy zvokuti havazowani time yekuti vauye vachishiya nevanhu. Saka ini ndiri kumboshiya nemi pari zvino. Tiri kufamba nechirongwa chedu chinonzi kugadzira mari nesocial media, tichidzidzisana kubva kufacebook kuenda even kutiktok kuenda kuyoutube. Saka tichange tichifamba zvishoma nezvishoma, tichifamba zvishoma nezvishoma, tichisvika tichibatsira vari kubatsirika stage by stage. So nhasi tova kudzidzisa vanhu kuvhura mafacebook page because kune vamwe vanenge vasingade kuita sezvatakataura last time kuti you can also switch your Facebook account kuita Facebook page. Saka toda ivava vanhu vakadaro vasingade kuswitcha, vanoda kutocreata page rakazvimiririra, ndo vatauya kuti tidzidzise tichivaudza mitemo zvekare inenge ichidiwa kupage. Tisati tapinda zvakanyanya kuti tisati tataura zvakawanda, tichada kumbopa mashout kune vanhu vakadai kukomenda zvakanaka mulast video ratakaita episode 1 yedu. Taflon, hanzi Taflon Praise Live, akakomenda achiti thank you so much bro, you gained a subscriber, I really appreciate. Pane vakatosubscriber pavideo ratakaita last time, I really appreciate. Then pane anonzi Tekla akati you are so humble my bro, thank you so much Tekla, may God bless you. Then pane akati 1 out of millions, you are a star, thank you so much. Oh, I really appreciate. Pana Obed Shoniwa, and thank you so much, you are humble. Alright guys, thank you, I really appreciate your love and your support. Ndimi munobva mandipa simba rekuti ndirambe ndichidzoka. Pane vanhu vakawanda vanoziva zvinhu zvandiri kutaura panapa, koita vanhu vakawanda vasingazivi zvinhu zvandiri kutaura pano vanoda kubatsirika. So ndinozviziva kuti variko vasingatozivi vanotoda kuti vabatsirwe. Saka tichiuya ukatoona pachiita malikes, uchiona pachiita maviews, it means kuti a lot of people vari kunida help. Kana uine friend yako unokwanisa kumuudza auye anyatsozviteerera muchiteedzera step by step muchinzwisisa. Then tisati tapinda kuti ndikudzidzisei kuti muvhura sei mapage, pane maquestions futi andoda kupindura akabvunzwa pavideo ratakaisa last time, nekuti ndakataura ndikati please kana muine maquestions isai mumacomment section. Panext video ndinenge ndichikupindurai maquestions iwayo, that is kana comment iyo isingade nditocreata video rakazvimiririra. So pane anonzi Diva Dollar Money, hanzi thank you so much wangu, ndoda kubvunza kuti papage randinenge ndachinja ndokwanisa here kuchinja zita. Okay, question yake ndainzwisisa, ari kuti iye pafacebook profile yangu yandinenge ndachinja kuita page ndinokwanisa kuzochinja zita here. Of course, yes, of course you can change your name sezvawaingoita usati warichinja kuita page. And pana akabvunza futi anonzi Bossy B, hanzi hi tight, saka is it possible kuisa friend request? Yes, of course, it's very possible kuti iwe wachinja Facebook account yako kuita page, you can also send a friend request, and also my friends ako, they can also send you a friend request. Asi ukaiignore friend request yoyo unokwanisa kuva nemafollowers akawanda. Ukaiaccepta mafollowers ako anoramba ari save ari, so ndakaexplaina last time. And also iwewe you can send friend requests, you can receive my friend requests. Then avo vasina ma-end relationship nevanhu vaoni mafriend navo havaoni pekunzi add friend, vanoona pakanzi follow, saka vanongokufollowa direct. Then uyo ati thank you sir, saka unozokwanisa kumonetize here account iyoyo. Yes of course you can monetize. Semunhu akangomonetize Facebook page, ukangochinja profile yako kuita page, you can monetize. Unokwanisa kutowana mari yakawanda kana uchinyazoita content, but tichauya tichikuudzai kuti unomonetize sei. Okay, tisoda kupedza nguva. Pane anonzi Sultan, hanzi thank you bro, ko ndikabvisa munhu kumafriend request anosara ariko here kumafollower? Okay, haasari ariko kumafollower. Zvazvinoita ndezvekuti ukachinja Facebook profile yako kuita page, mafriends ako automatically anotonzi mafollower.
saka iwewe ukazobvisa munhu kumafriends ako zvinoreva kuti wabvisa follower. Ndo mamiriro azvinoita. So I think ndapindura maquestions akawanda evanhu vakabvunza mumacomment section. Takuda kuti tiendere mberi nenyaya kana kuti zvatagadzirira vhidhiyo ranhasi kucreata page, because kune vamwe zvavo vakada kuchinja mafacebook profile avo vachiti aiwa, sezvo ini ndine 5000 friends ndikangochinja ndakutotangira pa5000 followers, then kune vamwe varikuda kutangira pa0 vari kuti toda kuziva kuti unocreata sei Facebook page. Saka ndo vanhu vandanyanya kuvinga kuti tikwanise kubatsirana tifambire pamwe chete. So what you need to do, please download original Facebook. I always tell you guys, use original Facebook. Facebook Lite inini handifarire, hainyatsondiitira, ine zvinhu zvakashota, iri a little bit complicated. Saka Facebook, original Facebook iri smart, iri fast, iri bo Facebook original. Saka toti tibatsirane kugadzira Facebook page. Tichikuratidzai after tagadzira Facebook page, I will tell you terms and conditions nezvimwe zvinhu zvamusingazivi, netumwe tunhu taunofanira kugara uchinodongorera pafacebook page pako kuitira kuti peji rako rikure rikwanise kugurwa, because pane tumwe tunhu tunenge twakabata peji rako usingazivi kuti pane tunhu twakabata peji rako. Saka zvisinei, toda kutanga nekuvhura Facebook page. Wane akaundi yako wakaiisa muoriginal Facebook, kwete mufacebook Lite. Saka unoopena Facebook yako, iyo main account yawaopena, then kuti ukwanise kuenda kunocreata page unoya pakanzi menu panapa, kana kuti pane mamwe mafacebook panenge paine zvimalines 3, kana uchishandisa masamsung machichichi, I think inenge zviri kumusoro zvimaline, then kana uchishandisawo dzimwe iphone chichichi, zvimaline zviya zviri pasi right side. Then waklika ipapo uchaona pakanzi pages, but haungotange nekuona pakanzi pages nekuti zvinosiyana manje. Kwataenda uku kunosiyana, it depends nekuti unogara uchitambira papi. Kune pakanzi video, pane pakanzi masaved marketplace, feeds, friends, groups, memories. Saka unogona kunge usingaone pakanzi page, ukaenda pazasi pane pakanzi more, you can click pakanzi more. Ina handisi kupaclicka because pakanzi pages pangu patori pamusoro already. So click pakanzi page. Waklika pakanzi page, ndine mapages angu inini 2 kudhara aripo. Pana tight zw na tight, mapages angu agara aripo kudhara. So we need to create a fresh Facebook page, newe uchiitawo pafoni pako, tichifambirana pamwe chete kuti tikwanise kubatsirana zvinyatsopinda mumusoro kuti zvinhu zvikufambirewo zvakanaka. Then you click pakanzi create, pane pakanzi create kumusoro, ku left side. I don't know why nhasi ndiringopesanisa left and right, but zvisinei. Kumusoro ku left side pane pakanzi create, ndo paunoclicka ipapo. Then pane pakanzi create a page. A page is a place where people can publicly connect with your business, personal or organization. Okay guys, so ndakambotaura kuti inini kana ukaona uchida kuita page, it means wamunhu wepublic, public figure. Usazoti wacreata page, so unoita kuprofile kwako kamain account unenge uchiti dangoti mafriends angu angoona post yandaposta. No, kunoonekwa nemunhu wese. Maybe just here and there paunenge uchiselectawo vanhu vari kungodawo kuti vakomende, vamwe usingadi kuti vakomende, but kana rava page, it means that it's for everyone. A follower or munhu asingakufollowe anokwanisa kukomenda papage rako. Saka takuti get started, click get started. Pabuda pati what is the name of your page. So let's think about it like just 2 minutes. Tonyora kuti chi page redu, tonyora kuti chi page redu, tinogona kungoriti tozoritirita zvedu, togona kungoriti kuku wakiki for example. Let's just try kuku wakiki, maybe kana ungoriti kuku. Let me just say kuku. Kuku. Let's just try because mangu mazita inoramba. Okay,
get started. Taisa kuku, let's say next. Then kana tasvika apa pane pakanzi what category best describe kuku. Kuku yanyorwa iyo izita repeji redu ratadi rataisa. So kana uri a musician, pane musician or band, pane health or beauty, market, whatever. Let's say where you are a comedian, because yeah, a lot of people are comedians in Zimbabwe. So let's say comedian. Let's say comedian, though I'm not a comedian. Guys, I need to correct you. Tight is not a comedian. Tight is a multi-talented person. I'm a content creator. I'm a video creator. I'm a graphic creator. I'm an artist. And artist doesn't mean kuti ndiri musician. um, I'm an actor as well. Saka I'm not a comedian. Musandise category yemacomedians. Okay. Saka taisa comedian tangoitawo for example, and toti next taisa comedian toti create. So now we are creating our Facebook page. Now ta create a Facebook page. Pane pabuda pakanzi promote your products or services, create content and connect with fans. Maybe let's just click create content and connect with fans. Then patasvika apa pane paroda kuiswa maprofile pictures, macovers. So you can just click wongoenda zvako gallery kwako. Ngatingotarisa apa iri kundiratidza mapictures andakasevha ari kumain account kwangu. It's fine. Let's just use this picture now. This picture toriita paprofile pic, but it's gonna confuse you guys because this profile pic is the same neriri paaccount pangu. Okay, ikatishandise iri ndakabata yeti mumusoro, ndakabata musoro, then cover tobva taisa this one. I think, yeah, but I said this one. You can even drag it kuti rinyatsoenda paunenge uchida. Pa website you can just skip. Kana usina website you can just skip. You click next. Because of network, but the page redu tato creator already. So now rikuti page healthy, build your audience. Irikuti you can even invite your friends from your main Facebook account kuti vakwanise kufollowa your Facebook page. Next, let's just rush here apana basi next kuni kwandiri kuda kuti munyatsoziva. Now we are switching to kuku from main account yangu tava kukuku. Alright, zvisinganetsi nda kudzoserai kwatatangira ku main account, because apa ichingopedza kucreata page inobva yatokuswitchira kupage kwako from your main account. But rega ndidzokere kumain account so that tonyatsodzokera tese tichidzidzisana kuti unoita sei kuti uende unoswitcha kana kuti unopinda Facebook page rako. So now you can click malines andambotaura aye. It's either phone yako ari kumusoro ku right side 3 lines kana kuti kuzasi ku right side 3 lines futi. Waklika malines iwayo woklika pakanzi pages. Iye zvinopa ane mapages 3 panga pambori na tight zw na tight. Iye zvinopa vana kuku. Saka let's click kuku. Pangoklika udayo woti switch yakuswitcha kuna kuku. Now tava kupage. Zvatave kupage now ndoda kuti ndikudzidzisei, ndikuudzei zvinhu zvakawanda. In fact hazvina kuwanda, zvishoma shoma zvamunonida kuziva kuti unge uchimaintaina page rako ringe richifamba zvakanaka, richiricha vanhu varinofanira kuricha pasina zvibingaidzwa. Unofanira kuva best friend yedashboard rako. Chii chinonzi dashboard? You click again kwanambotaura kune 3 lines dziya, iseda kumusoro kana kuti kuzasi. Unoklika kuno kuzasi uku kune 3 lines. Waklika kuzasi kune kwakanzi feeds
groups, memories, saved, add, sender, zvakasiyana siyana. Unotsvaga pakanzi professional dashboard. Dashboard iyoyo inofanira kuva your best friend whether wakreata page nhasi kana kuti wakakreata page kudhara. Your dashboard must be your best friend. Ndiko kunokuudza kuti page rako riri kupefoma sei, ndiko kunokukontrola kana wakufarisa, ndiko kunokupa manyemwe kana uchiita zvinhu zvine musoro. Right, you click page tatopedza kucreata, you can even post, you can do whatever you want to do with your page as long uri kufollowa marules aZuckerberg. Right, kunoku ndiko kunokuudza pane reach, engagement, content published, net followers. Pane ma28 days. Ine chikuudza kuti pa28 days wawana mafollowers mangani. Iye zvino pane ma00 because we just created the page now. You understand? So ndo panenge paine nyaya dzese apa. Ndo paunenge uchifanira kuuya uchitambira. Asi hauchafaniri kugumira apa. Apa ndepekuti unenge uchiona zvako kuti page rako riri kupefoma sei. But pane pandiri kunyatsoda kuti muende. I hope pane vanhu vane mapages kudhara vari kuteerera. You are very lucky, Mwari vanokuda kana waramba uchiteerera uchiziva kuti wakreata zvako page kudhara but wateerera video iri because rine zvinhu zvakakosha zvarinokudzidzisa kana wanga usingazvizive. Pane pakanzi page recommendation. Panhu apa ndo pandiri kunyanyoda kuti mupatambire stereki musati mafarira zvemonetization. Page recommendation panapa ukapa klika pane pakanzi page status, manage admins, but usina kana kure kwawaenda panenge paine pakanyorwa kunzi recommendation at risk sometimes kana wakabhaiza something. Ukaklika pakanzi page status panapa unotoona pakanzi page has no issues because unenge usina zvawakaita, but ukaviolata marules aZuckerberg panoitwa yellow, pane chitiki chegreen icho panoitwa yellow, pototaurwa kunzi your page has some violations. Page rako rinenge at risk and you must avoid kudzokorora same mistake next time because inozosvika pakudelete page. And also ukaona paita yellow apa page rako rinostika. Pane vaindifollowa kubva kuma last year page rangu rakambostika somewhere raripotewa nevakaripota pamwe pacho ranga rine mamwe maviolations, rinotostika page harifambe, rinotorine mafollowers manga rinongoita kana 20 likes. You know, inyaya yeku kunofanira kugara uchikucheka uchiona kuti hauna zvavakanganisa here. Kana paine content ida kudelete yakabhaiza wodeleta, then ipapa uchangopa vhura panenge paine zvimwe futi zvakanyorwa zvinenge zvakaflegewa. Pane imwe content inenge isina kubviswa zvayo neFacebook but yakaflegewa ichinzi this content iri limited, haisi kusvika kune vanhu. Kana wakangwara zvako you can also delete. Haina zvanyanya kukakanisa but dzikawandisa page rako futi inorestrictwa. Saka isusu hedu tinowanzoti tikamuona kuti pane content yedu yaflegwa just delete. Hatina zvatobva we create another video whatever chatanga takaisa mangwana. Ndo panhu panoda kuti munyanye kutambira apa. Munoenda pakanzi professional dashboard, wabva ipapo woenda pakanzi page recommendation. Ndo paunoklika ipapo. Tambira ipapo almost every day, kana kuti every time yawaposta after 10 minutes enda unopacheka. Ukaposta toti waposta nditi mira 10 minutes unocheka obva unoona kuti zvinhu zvakarongeka usiyana hako nazvo. Ukazoposta imwe post futi mira maybe after 10 minutes unocheka. Even ukagara wiki usina kumboposta imbonocheka because Facebook inogona kunonoka kunotisa kuti content yako haiiti after a week ikazotofleka content yayo. Ngapave shamwari yako padashboard. Kozouya kumonetization tichakuitirai video remonetization. Kozouya kupayouts tichakuitirai video repayouts kuti wamonetiza uchazotora mari yako sei, zvigozofamba sei. So today tanga tichifocus on how to create a page. Now tava nepage redu rine 0,000,000 followers. This is our page. Simple and straightforward. Chinozongosiyana pamain account yawachinja kuita page nepage rawacreata actual page inyaya yekuti iri page itasamonda kunyora kuti kuku, but main account yako unenge uchifanira kunyora nesename, zvifanira kufambidzana. Like
Facebook page yangu, main account yangu yangonzi tight, but dei yanga iri main account, main Facebook account yanga isingakwanisi, yaitokwanisa kuti nditoisa nesurname kumberi. Thank you guys nesupport yamunorai kuratidza. I really appreciate. Zvese zvamunoda kubvunza nyorai mucomment section. Vasina kunzwisisa, anoda kuti andimuitire zvinhu zvandataura pavidhio, unokwanisa kutibata panhamba dzangu dziri pascreen, but ziva kuti paunondibatawo queenbox uchida kuti ndikuitire something chinjanambotaura panapa, ndinenge ndakubhadharisawo time yangu, ndine zvandinenge ndichitawo ndotsvaga kurarama. Saka paunotorawo time yangu ndichidhila newe, ndichikubatsira zvauda kubatsirwa queenbox, undipawo kamari wekuti ndikwanisa kutengawo kachingwa nechichichi akasika mari yakareba stereki. Saka make sure kuti kana usingade nemari yako, teerera mavidhios ayo uchinyatsotevedzera nemo tinosvika chete next time tikuuya nerimwe vidhio. Saka watch out, tiroramba tichiendera mberi, tinoda kugadzira mari nesocial media, but hatingotangi tagadzira mari tisingazivi kuti tomaneja sei mapeji, tisingazivi kuti opena sei mapeji. That's why tiri kutanga nekuno mukuvhura mapeji nekumaneja mapeji, kuti tigozoziva kuti mari yacho inogadzirika sei. Thank you so much. Next time.